Salibonani imuli yeZimbabwe. Welcome to Zimu Reality ITV. Pana toita mdiginyira. Wekungwafa zvinenge zvichiitika pana toita mdiginyira. Wekungwafa ma latest anenge achipisa. Muswe Sunday takaona kuti pane clash yaitwa ikokoko inova iyo yanga ina DJ Tamuka na Levels True Sport. Yavaifanira kunge vachiclasha but DJ Tamuka vana kubatika but azonzwa manje side rao vanga vachiita kuti maya kuclash ndakasimudza. Pane statement wataura rinenge rekusaiza kuti maya munhu angagara asingatodi kuuya. Boss, when I posted pakona apa andipokona posti yanga ichadza kuti maya munhu anga anze kuclash ndakasimudza. Asi iye munhu anga ariko saka vane kwanga waendawo sada kukaridza vhidhiyo yacho muione yekwanga wari vachitoridza zvavo ngoma. Kunofanira kuri kunhamo amoti nhamo yani asi kana vachinge vakarasikirwa anyone ari related nawo tongoti rest in peace nematambudziko king. Asi mupostori wacho nemutauri wacho vari kuita nyaya yacho vakatosadza kuti maya kuenda kunhamo zvangu kutori nani pane kundiswera ndichiita zveclash izvi. Saka sanganai nazvo. Ibeiwo nguva yekuchema gamba redu. DJ Tamuka pamadheki yekuchema gamba redu. Gamba achiganda ibeiwo nguva yekuchema gamba redu. DJ Tamuka wakazira the first.